Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane vamwe vakamboya kwandiri vachinditi nhai mukomanashi zvezvo zvekunzi kune ma-FNB Gold business account zviriko here. So I then tested it out ndokubva ndazobatsirwa kuregister an account nemukomana I think kuti munomuziva anonzi Caxman. I reached out to him ndikabva ndamuti ndinewo FNB Gold business account randinoda, and then he told me the processes that I needed to follow. Aiwa akabva andibatsira mukomana kubva pakuvhura the company kuzonosvika ndichizonovhura that FNB Gold business account. Saka kana kuri kunzi kunenge kuine vamwe avo vanenge vachimada ma FNB iwawo ma business account iwawo, you can get in touch with him. Munokwanisa kungomusecha, I'm sure kuti magara munomuziva aripo pa Facebook, then you just get in touch with him. Aiwa very cheap and the process is very easy. Ndatobva mukutoreceiva kadi rangu izvizvi. I just had motikari yava kutoridza bhero pagate, then I went there ndikatosaina a few papers apo paya ndokubva ndatotora kadi rearia. So the card is functioning, everything is good. Saka you can just speak with him and he will guide you through that process. Saka you can go and reach out to him on Facebook. Rekedzaiti vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinoitika munyika zvakangoma azvo veduwe. Hanzi hello mukomanashi, how are you? Can you please post my own story? Makavika uchitupa changu. Inini amai vangu kuchechi. Amai vangu vainge vachitozivikanwa semunhu ainge ari muvhangeri, uye zvekare amai vangu vainge vachizivikanwa semunhu ainge achida Mwari ende vaibatsira zvisingaiti vanhu mucommunity. Amai vangu vainge vari elder. Pose panenge paine program inenge ichifanira kuti inge ichiitwa, amai vangu vaiwanikwawo varipo. But chainge chisingazivikanwi nevanhu ndechekuti even though amai vangu vainge vachizviita sekunge munhu who is so caring towards other people, but amai vainge vari muroyi mukuru. Amai vangu vainge vachitonzi ndivo mwana waQueen, not kuti vainge vakazvarwa naQueen, but kana uri muroyi kunenge kuine vamwe queen vearea iyoyo. Saka amai vangu ndo vainge vari very close kuna Queen, saka vainge vachitonzi ndivo vainge vari mwana waQueen wedu. Saka amai vangu vakabva vazondiudza kuti iwewe zvinhu izvi zvatiri kuita, kunyange zvikanzi zvaita sei, haufaniri kuti unge uchizobvuma kuti uri muroyi. So ndicho chidzidzo chekutanga ichocho chaunonzi unofanira kuti unge uchizotevedzera, chekuti kunyange zvikanzi zvaita sei, haufaniri kuti unge uchibvuma kuti uri muroyi. Amai vangu vakabva vatoti zvainge zviri nani kutoti kunyange zvikazonzi ndinenge ndasvika paposition yekunzi ndinenge ndichimanikidzika kuti ndinge ndichibvuma kuti ndiri muroyi, it is far much better kuti vanhu ivavo vange vachindiuraya than for me kuti ndinge ndichizokonfesa kuti ndiri muroyi. Amai vangu vakabva vanditi kana ukagara wareurura pose panoreurura muroyi, what you will be doing, hanzi unenge uchizvibetray, unenge uchibetray your own mother and betraying your sisters and your brothers. Apa vainge vachibvira not my sisters angu, my blood sisters, no, but my sisters and my brother in witchcraft, vosewo vanogarwa nemhepo iyoyo yehuroyi. Saka kuvillage kwatinobva amai vangu vainge vachityiwa nevanhu nekuda kwekuti vanhu vainge vachingoti mukadzi uyu anonamata, but vanhu vainge vasingatozvizivi kutoti amai vangu she was just pretending to be a very good Christian. Saka amai vangu ivo zvavaiita ndezvekuti vaikwanisa kutofamba paya vachitonamatira vanhu, like vakanzwa zvichinzi kwakati kune munhu arwara, amai vangu vaibva vatoenda kuya pretending as if she is just visiting munhu uya wavanenge vanzwa zvichinzi anyanyisa kurwara, vobva vatanga kumunamatira. Asi chainge chiri fani ndechekuti amai vangu vaitoshinga kutonamatira munhu wekuti ndivo vanenge vachitomuroya. Saka vaimunamatira masikati, then usiku vaibva vazodzoka paya vava kutotsimbirira munhu. Kwamuzivi kuti munhu anourawa nekutsimbirirwa here mushure mekunge wamuroya. Saka vaibva vazodzoka usiku vobva vamutsimbirira paya kusvika achizonofa. So nhasi ndangoyawo kuti ndinge ndichingokonfesa, ende ndichikonfesa hakusi kunzi ndikuda kuti Mwari vange vachindiregerera, nekuti ipapo pari very complicated and handikwanise kuti
ndinge ndichizogamuchira Mwari mukupenyu hwangu nekuda kwemamwe mareasons handisati ndava ready kuti ndinge ndichizofa. Saka handikwanisi kuti ndinge ndichiti ndikutsvaka rubatsiro rwekuti ndinoda vanhu vanokwanisa kuzodzinga mweya weuroyi uyo uri pandiri, nyora dzakatemererwa pandiri, but ndangouya pano kuti ndinge ndichizongobatsirawo vamwe avo vanenge vachida kuzoita izvozvizvi zvekuroyi, kuti no matter what you should never be involved mune zvinhu izvi zvekuroya. Uye zvekare to give a strong warning kuti kana uri munhu anonamata unofanira kuti unge uchiziva kuti une simba, uye zvekare dzimwe nguva unowanikwa usina simba. Saka semukristu unofanira kuti unge uchiziva kuti pane zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuti unge uchiita, and believe it, because inini ndakazvarirwawo mazviri. Amai vangu vainge vari muroyi, saka I never had the chance kuti ndinge ndichizosarudza kuti ndinoda kuita muroyi here, yes kana kuti kwete. Amai vangu ndo vakangosarudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizova muroyi, uye zvekare ndakabva ndazodzidziswa kuita mhiko dzakasiyana siyana, ende ndakakura ndichingopiwa mishonga yakasiyana siyana, ende ndakadzidziswa kuti ndinogadzira mishonga sei, mishonga iya inokonzeresa urwere pamutumbi wemunhu, uye zvekare nekukuvadza vanhu. Ende ndakabva ndaudzwa naamai vangu vakabva vati kwandiri, hakuna chinhu chine simba kana uri muroyi. Chinhu chaunenge uinacho chaunoshandisa pauroyi hwako hakuna chine simba semuswe webere. Muswe webere ndo une simba kudarika zvimwe zvinhu zvose, ungava uine zvikwambo kana kuti nyoka kana kuti chii, but muswe webere iwo une simba. Uye zvekare muswe uyu webere iwo unokubatsira kuti unge uchizokwanisa kupinda mudzimba dzevanhu vakarara. Ndokusaka muchiona kuti mbavha dzedziya dzinonzi dzarura, dzekuti dzinokwanisa kutopinda mudzimba dzevanhu, vanhu vaya vakarara, ivo vanenge vachishandisa miswe iyoyi yemapere. Saka kana iri mbavha kana ine muswe webere inotokupindirai mumba makarara, ende haumbofi wakazvinzwa kuti panapa patori nembavha yapinda mumba, zvekutoti unokwanisa kutoti wakatorara pambedha paya, mbavha dziya dzinotopinda mubedroom mako dzobva dzatokubvisa pambedha, dzobva dzatora zvose zvadzinenge dzichida kutora, kana dzapedza kudaro dzobva dzazokudzosera zvekare pambedha. Ndokusaka zvichinzi muswe webere une simba. Ndakadzidziswa namai vangu kuti muswe uyu webere ndinoushandisa sei kuti ndinge ndichipinda mudzimba dzevanhu, but at the same time ndisingaonekwi. Saka paya kana zuva rava kunodoka, then ndinobva ndatanga kunzwa chiveve ndichiita sekunge munhu ari kurohwa nemagetsi, but zvinenge zvisingarwadzi. Ndinenge ndichitonzwa magetsi achitofamba nemuviri wangu wose. Zvino zuva rinozoti kana radoka paya mweya uya weuroyi ndo paunobva wazouya kwandiri, because kana uri muroyi unotogarwa nemweya, sezvinongoitawo makristu vanototi ivo vanenge vaina mweya mutsvene mumwoyo mavo. Saka isuwo tinenge tiine mweya iwoyo wacho wavanoti mweya weuroyi. Mweya uyu unonogara mumwoyo, but mweya uyu manje kana ari masikati unenge usina simba rekuti unge uchizokwanisa kukugara. Saka unomirira kuti kana zuva paya kana radoka, then mweya unobva wazouya wobva wazochikugara manje. Inini ndinoti kana ndagarwa paya ndinenge ndisisina mutumbi uyu wandinawo. Mutumbi wangu unenge watochinja, ndinenge ndava kuita sekunge bvuri, zvekuti kunyange ndichifamba kudai hakuna kana anenge achimbondiona. Kana kuri kunzi musi wacho iwoyo ndinenge ndasarudza kufamba hangu ndiri ndega, aiwa ndinofamba ndichiroya ndichipinda mudzimba dzevanhu. Saka tinowanzokupinda mudzimba dzevanhu neapo panenge pakatsemukira mumadziro, kana kuti tinopinda mudzimba dzevanhu like inini amai vangu vainge vachifarira kuti tinge tichipinda nepaya panopinda key. Amai vangu ndo pavainge vachifara kuti tinge tichipinda napo ipapo. Saka I think kuti zviri very important kuti munhu paya kana wava kuenda kunorara unofanira kuti unge uchizosiya makey ako ari padoor, nekuti even though tichikwanisa kuzopinda kunyange makey ukamasiya ari padoor, but zvinotinetsei. Then kana kuri kunzi unenge wabvisa makey, aiwa it is very easy, tinotongopinda nyore, but kana paine makey ndo paya pekuti tinozongosvika pakuzongoita give up, tobva tazosiyana nazvo. So tinoti kana tikagara tapinda mumba mako, kazhinji tinenge tiine chikafu icho
chatinenge tauya nacho. Kana kuri kunzi tinenge tisingakwanisi kuya nechikafu ichocho, ndo patinozoshandisa chikafu chinenge chichagara chiri mumba mako tobva tazochizanganisa nemimwe mishonga yedu. Munhu wose uyo ari kurarama pari zvino anenge aine ngirozi yake iyo inogara yakamuchengetedza. Saka ngirozi idzi dzinenge dziri very powerful, but tinozoshandisawo maskills edu, nekuti zvimwe zvinhu zvinoitika mumweya titori nemimwe misungo iyo yatinogara takaseta. Saka ngirozi iyi pane nguva yekutoti inokwanisa kutombobatwa pamusungo zvekuti inenge isingakwanise kukuchengetedza. Unokwanisa utori nengirozi inenge ichikuchengetedza, inenge iine masimba zvekuti tinokwanisa kutotora makore nemakore tichingoseta misungo yekuti ngirozi yako inokuchengetedza inge ichizobatwa nedhibhura riya. But zuva iro rekuti inozobatwa nedhibhura riya ndo patinobva tazokwanisa kupinda manje mumba mako. Tinoti kana tapinda mumba mako, then ndo patinobva tazotanga kukumanikidza kuti unge uchizodya. Iwe unenge uchiona sekunge uri kurota uchidya chikafu chinonaka. Apa isusu ndisu tinenge tichitokupa chikafu kana kuti drink, but drink iri ratinenge tichikupa zvekare nechikafu tinenge takatoisa mishonga nezvetuko. Saka kana kuri kunzi unenge uchirota uchidya chikafu, kazhinji chikafu ichocho chaunenge uchirota unowanzokurota uchidya chikafu chinenge chiine nyama, nekuti nyama yakakosha. Nyama yakakoshereiko? Nyama iyi yaunenge uchirota uchidya inenge iri nyama yemunhu iyo yatinenge tazanganisa nechikafu chatinenge tichikupa. Saka nyama iyi ndo inozokonzeresa urwere mumuviri mako, inokwanisa kukonzeresa urwere ipapo uchimuka uchitotanga kutonzwa kuti kweingawane zvandava kutotanga kutorwara, kana kuti in the future paya then bhomba riya ratinenge tasiya mumuviri mako rinobva razoputika. Then kana riri sedrink, kana ukarota uchinwa drink, but hapasi pose vanhu vashoma vekuti vanorota vachinwa zvakaita semadrinks. Kazhinji vanhu vazhinji vanongorota vachidya. Saka kana ukarota uchinwa zvaunenge uchinwa, kazhinji kacho tinenge tichitokunwisa ropa, ende kana ukagara wanwa ropa iroro rinenge riri ropa remunhu uyo watinenge takabva mukuuraya. Saka tinobva tazotora ropa riya tine mishonga yedu yatinoshandisa zvekuti ropa remunhu iyeye rinokwanisa kutogara kwegore rose ringori fresh. Saka kana tikakupa ropa riya then unobva wazotanga kurwara. Sometimes unokwanisa kutoita makore nemakore uchingorwara usingazivi kuti kochiko chiri kumbokonzeresa urwere munyama dzako. Ende kana ukaenda kuchipatara, zvatinotofarira ndezvekutoti munhu kana arwara ange achimhanya kuchipatara asati aziva kuti kochiko chiri kumbomutambudza, nekuti madoctors mashoma angakuudza kuti sezvo tatadza kuziva kuti dambudziko rako riri papi, saka this is a spiritual problem. Saka tinoziva kuti kana ukagara waenda kuya unenge watova kanyama kedu kekugocha, nekuti tinokwanisa kuzoita zvatinoita nemishini iya yemuzvipatara, zvekuti mishini iya yavanenge vachishandisa pakukutesta inobva yazopika apo zvirwere zvinenge zvisumborimo munyama dzako, tobva tatoziva kuti nyama yedu yaita. Uye zvekare pane umwe mukadzi uyo watakamboroya. Mukadzi uyu ainge ava kutoda kutonoroorwa, saka nemurume wacho vainge vachifanira kuti vainge vachienda kunotestiwa. Saka zvatakazoita ndezvekuti kwainge kuine umwe mukadzi uyo watainge takabvawo mukuchekeresa. Mukadzi uyu ainge aine chirwere cheHIV, saka takabva tazotora ropa rake. Mushure mekunge tatora ropa rake, uyu akabva azorota achinwa drink rainge richinaka zvisingaite. Tiri isu zvedu tainge tichimunwisa ropa reuya mufi watainge takabva mukuchekeresa. Saka ropa riya rakabva razonogara muropa rake. Zvino vakazoti vaenda kunotestewa nemurume uya ainge achida kumuroora, then ndokubva atoshamisika paya achitonzi ainge aine HIV positive, yet ainge atori munhu ainge ari HIV negative. Saka akazotosvika pakutofa because ainge onwa zvekare mishonga iyo yainge isingaenderani naye, ndokubva azoshayika paya. But vanhu vaitofungidzira kuti ane chirwere cheHIV, but ainge asitomborina chirwere ichocho. Saka izvi ndo zvatinoita. Zvinhu zvizhinji zvinoitika mumweya, munyika yemweya, vanhu vazhinji
vazhinji havakwanise kuzvinzwisisa nekuti zvose zvinotangira mumweya. Ende kana tikagara takupa nyama yemunhu kuti unge uchidya nyama iyi, paya painenge irimo mudumbu mako, nyama iyi inenge yafanana neremote control. Saka tinenge tava kukwanisa kukukontrola zvose zvatinenge tichida kuti zvinge zvichiitika pauri, zveshuwa zvinoitika. Kana tikagara takupa nyama yemunhu kuti unge uchidya, ndopaya pekuti unenge wava kungoperezeka uchiita wiki, uye zvekare kana kubasa unenge wava kusakwanisa, uye tinenge tava kukutambudza nyama dzako. Saka kune vamwe vanhu avo vekuti hatitokwanise kuti tinge tichivabata, vaya avo vanonamata. Saka vanhu ava chavanenge vasingazivi ndechekuti kana uri mutendi chaiye anenge akamira pachokwadi, uri munhu wekuti kunyange tikada kupinda mumba mako isusu manje then tinobva tazotanga kufila week, uye zvekare unenge wava kusatokwanisa kana kutofamba kana kuri kunzi ukapinda mumba memunhu wekuti anenge achinamata. Saka ukazomanikidzira, the more yaunenge uchifamba uchida kuenda apo panenge pakarara munhu uyo anenge achinamata zvechokwadi, unototanga kutonzwa wava kutopera simba, kudzamara wega wazobuda. Munhu uyo anenge achinamata anenge aine protection, panenge paine boundary pakati pako naye munhu iye, zvekuti boundary iroro unenge usingatombokwanise kutomboridarika. Saka it will be like an invisible wall that will be protecting munhu uya. Saka no matter how hard you try, but haumbofi wakakwanisa kudarika boundary iroro. Boundary iri chandakaona ndechekuti rinenge rakagadzirwa neminamato, hakusi kunzi zvinenge zviri zvitina kana kuti chii, but anenge ari mawords. Zvimwe zvinhu zvinoitika mumweya zvinonetsa kuexplainera umwe munhu wekuti anenge asati akambosangana nazvo. Saka chandakaona ndechekuti anenge atori mawords emunhu uya awo aanenge akataura panguva iya yekuti anenge achinamata. Ndozvandakaona izvozvo, mawords awa anenge achivaima achipenya, zvekuti paunenge uchifamba paya, paunenge wava kuda kunoswedera padhuze neboundary iroro, unobva wazotanga kunzwa kutsva, zvekuti wega unobva wazosiyana nazvo. Kazhinji zvatinoita ndezvekuti tinongoramba tichingozama. Hatiti kana tikapinda mumba memunhu tikaona kuti anenge aine chinenge chichimuchengetedza chine simba, tobva tatosiyana nazvo. Tinoramba tichingodzoka kudzamara tazomugona munhu uya. Saka kazhinji kana tikaona kuti munhu uyu anenge aine zvinenge zvichimuchengetedza, then tinobva tazosiya chikafu. Tinosiya chikafu chiya chinenge chine zvituko pamusoro pacho mumba make, then tinozoti time paya tobva tazodzoka. Saka nguva zhinji zvatinoita ndezvekuti tinowanzo kuhwanda mumakona meroom kana kuti mubedroom mako. Saka tinenge takangohwanda tingorimo mukona muya. Ndozvandakadzidziswawo izvi naamai vangu. Uye zvekare kana tiine chikafu icho chatinenge tichida kukupa, then chikafu chechiya tinongochisiya takachihwandisa mukona mebedroom mako, then tobva tachizodzoka manje tobva tazokupa. Asi kana kuri kunzi munhu iye anenge ari munhu anenge achinamata, tinokwanisa kutokupa chikafu zvekutoti unotorota uchitodya, but chikafu cheche manje chinobva chazotanga kurwarisa isusu. But sezvo tiri isusu vacho vanenge vakagadzira mishonga yacho iyoyo, even though tikarwara, but tinenge tichitoziva kuti aiwa urwere hwemadays, tinobva tazozvirapa, nekuti uyo anogona kurapa ndeuyo zvekare anoziva kuti mushonga wacho unogadzirwa sei. Ndosaka muchiona zvichinzi n'anga dzine masimba in'anga dzekuti dzinenge dzichigarwa nemhepo yemunhu uyo ainge achinzi paainge achiri mupenyu ainge ari muroyi. Ndo zvinozoita kuti n'anga iyo inge ichizoita masimba, because inenge ichiziva kuti aiwaka mushonga wakati unorapwa nechakati, nekuti munhu uya paainge achiri mupenyu naiyewo ainge ari muroyi. So kazhinji kacho kana tikakupa chikafu chiya chinenge chichifanira kuzokukonzeresa chirwere chehigh blood pressure, then isusu tinenge tichiziva kuti then mishonga yacho kana kuri kunzi ikazoita back to sender, isusu tinobva tazoziva kuti aiwa high blood pressure inorapwa so. Ndokusaka muchiona n'anga dziya dzinonzi dzine masimba padzinobuda dzinenge dzichiti ndainge ndimbori muroyi ini. So mukoma, ndiyo nyaya yangu iyi. Uye zvekare kana kuri kunzi munhu kana achinamata tinokwanisa kumufidha usiku paya, but nekuda kweminamato yake, then mishonga iya yatinenge tamupa haikwanisi kuzomuafecta. It's not like ndichiuya panapa ndikuda kuti ndinge ndichizotendeuka, kwete. Ini handikwanisi kuti ndinge ndichitendeuka nekuda kwezvikonzero zvangu, ende ndicharamba ndiri muroyi as long as I can, nekuti
idzi ndo nzira dzangu dzandakanzi naamai vangu ndinofanira kuti ndinge ndichizofamba nadzo, but confession yangu zvekare iyo ine yambiro mukati. Ndodawo kuti ndinge ndichingoyambira vamwe avo vanenge vachiri kudzidzira izvi zveuroyi kuti siyanai nazvo nekuti hazvina maturo, uye zvekare avo vanozviti vanonamata, kana kuri kunzi ukarota uchidya something, kana watomuka chitomuka uchitonamata, usamboti dzingoriwo hope, chitomuka wobva watotanga kutonamata. Ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma. Kana mukazoposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, and the strange things indeed they do happen in this world.